Kwaziwa ivateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera wekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda tiri kuenderera mberi tiri muhurukuro dzedu. Nhasi musoro wedu wenyaya uri kuti musazvidze nyasha. Okay. Musoro wenyaya watina tiri kutaura nenyasha. Uyu wandiitira. Uyu wakuitira. Yekumashuro uyu. Yaibodinetsa. Titungamireni tito pastor. Regai tibva tangotanga nekuerenga John chapter 19 verse ya 4 neverse 10. John chapter 19 verse ya 4. Ipapo Pilato akabudazve akati kwavari, tarirai ndamuburisira kwamuri, muzive kuti handiwane mhosva kwaari. Verse 10. Ipapo Pilato akati kwaari, hautaure neni here? Hauzivi isu kuti ndine simba rekukusunungura nesimba rekukuroverera pamuchinjiko. Right. Panapa Pilato tinosangana naye, anga ari governor weRoma. Yes. Anodeclare Pilato kuti Jesu ari innocent. Yes. Haana mhosva. Right. Oburitsa zvepachena kuti ndine simba rekuti aurayiwe kana kuregerwa. Ochishandisa simba iroro kutongera Jesu asina mhosva rufu, achinyatsoziva. Come again. Tiri kuti Pilato ari kunyatsotsanangura kuti inini ndine simba rekuti unoroverwa pamuchinjikwa kana kuti uregerwe. Okay. Simba anga ainaro. Okay. Number 1. Simba iroro ainaro. Obuda pachena kuti Jesu haana mhosva inodhizevha kuti aurayiwe. Asi ochienda mberi oshandisa simba rake iroro ainaro kutongera Jesu asina mhosva rufu pamuchinjikwa. Saka chii chakamudariso pastor? Right. Noziva kune vamwe vanhu kuti kana zvasvika pakuchengetedza chikundya, position yekubasa, haanei kuti zvinogona kukostira umwe munhu upenyu here. Murikuti pastor stiwa because apa Pilato chaaityira kuti kapopotero kari kuita maJudha kuti kana ukamuregera achienda hausi hama yaCaesar. Caesar ndiye emperor. Ndiye emperor. Saka iye akati kana zvaakuenda kuna Caesar neni zvaakuthreatena chingwa. Saka beta uyo afe. Aitya kuti vanonomuripota kuna Caesar kuti akasunungura munhu wataida kuti afe. Anga achizviita mambo, but iye anyatsoziva kuti muchinda uyo haana mhosva. Vari kumunyepera. Saka aida kuprotecta kuti aramba ari governor. Ari governor. Alright. Ofa zvake. Ande pamberi John 18. Ungochida kutaura? Ayo. Alright. John 18 verse 39 na 40. John 18 verse 39 na 40. Right. Asi imi munetsika kuti ndikusunungurirei mumwe nePaseka. Zvino munoda kuti ndikusunungurirei mambo wavaJudha here?
Ipapo vakadanidzira vose vachiti, munhu uyu kwete asi Bharabhasi. Zvino Bharabhasi wakanga ari gororo. Right. Ndifunga mukaibva maibatanidzana naMark 15 vhesi ya7 na15 inonyatsojeka. Mark 15 verse 7 neverse 15. Zvino kwakanga kuno mumwe wainzi Bharabhasi, wakanga asungwa pamwe chete nevamwe vakenge vamutsa bope, vakauraya vanhu pabope iroro. Verse 15. Zvino Pirato, nokuti wakanga achida kufadza vanhu vazhinji, akavasunungurira Bharabhasi, asi Jesu wakamuroveresa, akamuisa kwavari kuti aroverwe pamuchinjiko. Right. Now, pakanga pasungwa vanhu vatatu, vaponda vanhu. Right. Ndobva vatongerwa rufu. Umwe wacho anga ari Bharabhasi, ranga riri gororo. Okay. Saka panga paine chibvumirano chaivepo pakati pevaRoma nevaJudha. Okay. Kuti pavanoita mutambo wavo wePasika gore negore, magavhena evaRoma aiti, taurai munhu wani akasungwa munoda kuti tisunungure. Alright. Obva asunungurwa. Alright. Saka Pirato azoona kuti Jesu haana mhosva, akati pamwe tikashandisa urongwa huya vanogona kuti chero vanga vambomuroverera vati asunungurwe. Alright. Asi akanotora munhu waaifunga kuti is the worst criminal. Aiponda vanhu muarea, achivabira. Ndobva ati pakati paBharabhasi naJesu ari kuedza kutraya kuti vhoti yavanga vaita kare pavanozoonawo Bharabhasi vanozonyatsoonoti Bharabhasi anyanya. Okay. Zvikanzi uyu aiporesa vanhu ka mumaraini menyu, uyu aiuraya. Asi vanhu vakadeedzera kuti kunyange zvakadaro tipe Bharabhasi, gororo nemhondi. Pastor, asi kuziva kuti muda kufamba sei nechidzidzo ichi. But I just hope hamusida kuburitsa pfungwa yekuti kunyange vanhu vari kunzwa chokwadi ichi kuna vanogona kuti hazvinei tazvinzwa asi hatiri. I just hope handiko kwamuri kuenda. Kune vamwe vanosvika pakudaro, uchaona painofamba nyaya yedu ichitambanuka. But tichiri papa rega tinzwe vaGalatia 4 vhesi ya4 na5. Galatians 4 verse 4 na 5. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa nomukadzi, wakaberekwa pasi pomurayiro, kuti adzikinure vari pasi pomurayiro, kuti tipiwe umwana hwedu. Chakasaka musi uyu vanhu vati beta musunungure Bharabhasi. Right. Ko uyu anokuporesai zvikanzi ngafe. Paul ari kuti kuna vaGalatia, nguva yekufa kwaJesu yanga yakwana, because chaakabvira kudenga akauya kuzofa, achifira zvivi zvedu kuti tiregererwe tiyananiswe naMwari. Okay. Saka zvaMwari manje zvinofamba netime, zvanga zvakatoprofitwa. Okay. Saka time yanga yakwana. Saka aifanira kutofa ipapo kuti zvisapesane nechiprofita nenguva dzaMwari. Okay. Ende dai pakafa Bharabhasi, vanhu vaigona kumbonzi rerukirwe mbichana, because vanenge vachiti mhondi dzakamurwa, mbavha dzakamurwa muraini. Asi kuponesa vanhu zvekupona nekusingaperi zvaisauya kuburikidza nekufa kwaBharabhasi. Saka Kristu aifanira kufa. Chero isusu vekuno taisasunungurwa nekufa kwaBharabhasi. Saka musi dai Bharabhasi ari akavhoterwa kunzi afe, tisiri mustudio tingadai vhangeri risina basa. Saka chakasaka vadaro ndechekuti nguva yanga yakwana. Saka but Jesu akanoti vane nhamo vanozadzisa zvakaprofitwa vari ku-wrong side. Unofanira kuzadzisa uri kuri. Ava vakazadzisa kukwana kwenguva nekuuraya Jesu aifanira kufa, but vakazvizadzisa vari kudivi risiriri. Saka isusu kana paine zvatingazadzise muupenyu, ngatinamatirei kuzadzisa zvinofanira kuitwa tiri on the correct side. Anditika panyaya yenguva nezvinhu zvaMwari, inzwa pana 2 Peter 3 pavhesi ya9. 2 Peter 3 vhesi ya9. 2 Peter 3 verse 9.
isha haanonoke kuita sezvaakapikira sezvinoreva vamwe vachiti unonoka asi une mwoyo murefu kwamuri nekuti haadi kuti vamwe varashike asi kuti vose vatendeuke. Right. Saka iyi nyaya yemakapu takamboikurukura muchidzidzo chapfuura muchiedza kutsanangura kuti vamwe vanoti zvanonoka chichi. Peter ari kuti hakuzi kunonoka asi ari kuitira kune vamwe vari kupiwa mukana wekuti vagadzirise nzira dzavo pamberi paMwari vauye muruponeso. Asi chinoda kunzwisiswa nevanhu ndechekuti kunyange Mwari aine mwoyo murefu une limiti. Zvine pazvinozosvika kunzi apa nguva yacho yakwana ngatichimisa. Nozasi zvakaitika panguva yemurove. Noa akaita makore nemakore more than 100 years achiparidza. But kudenga vakazoti no, chero kusina vanhu vazhinji vapinduka, but nguva yaita sei? Samuri kuti patiri kuparidza pastor. Zvatotoita zvikuparidza. Patiri kuparidza. Muri kuti here whether kuchazoya vamwe vanotoparidza sezvagara zviripo. Mukuti nyaya yekuparidza ichasvika painonzi zvakwana. Ichasvika Mwari paanoti zvakwana. Plus unomboziva kuti chi hazvingoite kuti nguva yekuparidza yonzi yakwana chete. Munhu unogona kumuka uri mupenyu handitika wotokwira kombi kuenda kutauni. Pamunoerenga munyuzipepa kuti kombi yaumburuka pafa vanhu 13 kune mumwe atogumirwa nemikana yekunzwa shoko. Hapasisi. Otherwise dai pasina nyaya yerufu vanhu vaigona kutandavara vachitaimira zviratidzo zvamaidzidzisa zviya vachitaimira kuti zvofika zvauti rufu manje rinongouya. Unoziva kuti pane imwe nyaya inondiremera kutaura. Takarasirwa nenhengo dzakawanda necyclone yakaitika muchimanimani ichangobva kuitika iya. Unoziva vanorondedzera vakapona kuti kwakatonyatsovira zvakanaka-naka. Vanhu vaitori neurongwa hwemangwana acho, but vachirondedzera zvakaitika usiku hwacho hazvisi zvinhu zvinondisunungura chero kudzokera kwazviri. Kune vanhu vakagumirwa neupenyu zvanga zvisina kana saini yekuti zvichaitika. Saka tiri kuti mikana yaMwari tinoipiwa but haizikanwi painofira. Saka inoda kushandiswa patinenge taipiwa. Unoziva kuSaxon nyaya yamataura yandiroesa nehana maona pandandati zipa mataura zvecyclone iko kwamuri kutaura kuyavo ndaiveko mwaka wapfuura cyclone isati yavo ndichitotaura vhangeri. Saka inini chakakurumidza kuya mupfungwa mangu ndechekuti pandaendako paya ndakaita basa nemazvero dhuze mumwe munhu akatondinzwa kekupedzisira. Saka maona nyaya handinyanyoda kuitaura ndaitovako mwaka wapfuura uno holiday hombe yapedzisira ndaive ikoko. Chero vamwe vaitotinzwa paredhiyo nepatv sezvirongoitika izvozvo asi vasingatozivi kuti ndokekupedzisira. Mazviona. Saka Mwari anotipa mikana ndo nyaya iri kubuda apo. But mikana yacho hairambi yakangozaruka narini. Pane nyaya inotaurwa yemumwe mambo kuSaxon kuEurope uko. Hanzi rimwe gore vanhu vake vakamukira mambo zvekuda kumuka chimurenga kupandukira hurumende. Ndobva mambo asumuka nemasoja kwakuenda kunorwisa vanhu vaya kwakuvakunda. But adzokera agara pasi ndobva ati no vanhu vanga vamumukira hurumende vatoda kuvaregerera. Which is good. That's good. Ndobva ati taakutumira message imhanye itenderere iparadzirwe yekuti vanga vamukira hurumende uyai kuzokumbira ruregerero. Munoregererwa. Asi vacharegererwa ndeavo bedzi vanosvika kenduru iri richiri kubvira. Akabatidza kenduru ndobva ragadzikwa mukorido. Zvikanzi vese vachasvika kenduru richiri kubvira iri vanoregerera. Ngangoti aisada uregerera rinopera aiwa usatarise kakenduru kako ayo makenduru aikenduru ekwamambo. Saka kenduru rakabatidzwa
saka panofamba uyo achinodaidzira nepanozofambawo kana kasiri kakendruke yaive kendruke, which means vanhu vese vakaregererwa. Right. Pfungwa yandoda kuti ingobuda ndeyekuti mambo akapa mukana wekuregererwa kwevanhu zvine time limit. Saka ndo zvakaita mikana yatinopiwa naMwari ine painogumira. Anyway, rega tiinde pamberi itinotaura zvenyasha. Handei pana vaRoma 8 vhesi ya 3 na 4. Romans 8 verse 3 na 4. Nekuti zvakanga zvisingakwaniswi nemurayiro pakushayiwa kwawo simba nekuda kwenyama, Mwari pakutuma kwake mwanakomana wake nemufananidzo wenyama yezvivi, nekuda kwezvivi wakapa mhosva zvivi zviri munyama, kuti zvakarebwa nemurayiro zviitike matiri, isu tisingafambe nenyama asi nomweya. Hanzi chakafira Jesu zvinhu zviviri. Chekutanga kuti tiregererwe zvivi. Ndapanzwa ipapo. Chechipiri kuti tiregere zvivi. Ndozviri kunzi zvakanga zvisingagonekwe nemurayiro. Kufa kwaJesu tinowana simba rekugona kuita zvinodiwa naMwari. Kuti zviitike matiri, isu tisafambe nenyama asi nemweya. Right. Saka Jesu akafira kuti tiregererwe. 1. Uye kuti tiregere zvakashata. Saka aiwaka but yatinoda isusu atendi ndeye paGorogota, yekuregererwa chete, kuti taidzwa nepinyasha paGorogota akatirovererwa. Right. Kurovererwa kwacheko paGorogota pachoka ndo paakatofira kuti tiregererwe. Ndapanzwa. Nekuti tabva pakuregererwa tiregere zvakashata. Saka pane nyaya inotaurwa kuma 1840 kunonzi kuFiji Islands. Pacific. Anzi kwaiti munhu akasvika ipapo vanhu vaitengeswa pamusika zvekuti waigona zvekukushena munhu waigona kutomutenga neseveral dollars, but waigona kuti kana wamutenga manje unoita zvaunoda naye, kumupa chekudya, kusamupa kuti anzwe nenzara, kumushandisa, kumurova, kana kumuurayawo mudya. Cannibalism. Ndo zvaiitika. But nhasi ukasvika paFiji Islands hakuna munhu anotengeswa even for $1 million. Vakaregera zvese izvozvo. Vakazogadzira constitution. Chakaita kuti zviregerwe ivhangeri parakapinda, vhangeri raKristu. Takubata imwe kusimbidzira pfungwa yekuti Kristu paakatifira aifira kuti tiregererwe, asi achifa futi kuti tikunde zvivi. Kuti ikoko vhangeri rakachinja mararamiro avaita. Nekuti Kristo kana agamuchirwa he transforms lives, he transforms characters, he transforms individuals. Kana Jesu agashirwa unogona kumbosudza zvako musoro tombonzwa kambo. Nerungwana nerwerumuko wamanda inoridzo tichamuka, haleluya tichamuka, vatsvene vose vofara nemisodzi chavipo tichamuka, haleluya tichamuka, tichamuka, haleluya tichamuka, amen tichamuka, haleluya nerungwana nirwerumuko apo rufu rwaparadzwa tichamuka, haleluya tichamuka, rungwana nirwerumuko rova zuva rofadza tichamuka, haleluya tichamuka, vana baba vana mai nevadikanwi vose tichamuka, haleluya tichamuka, tichamuka, haleluya tichamuka, amen tichamuka, haleluya nerungwana nirwerumuko apo rufu rwaparadzwa tichamuka, haleluya tichamuka, rungwana nirwerumuko ndoridisa zuva iro
tichamuka. Haleluya, tichamuka. Ndoda muponesi wangu, iye wakandifira. Tichamuka. Haleluya, tichamuka. Tichamuka. Haleluya, tichamuka. Amen, tichamuka. Haleluya, nerungwana nirwerumuko, apo rufu rwaparadzwa. Tichamuka. Tinomuchingamidza yevateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, musazvidza nyasha. Ipapo pastor, mamasiya mataura kuti zvizviri zvakaitwa naKristu kuti Kristu akafira kuti tiregererwe zvakaipa zvatakatadza. Chechipiri kuti tiwane simba rekuregera zvakaipa. Saka chindibatsirai ndimi vafundisi pamuri kuti Kristu paagashirwa, it's reviewed muma-transformed lives. Right. Aunoona kuti upenyu hwashanduka. Imi ndimi vatungamiri vemachechi. Sei transformed mukungoreva kuverenga moyere kwa zvinofanira kutoonekwa? Zvinotooneka pamoyo nemumararamiro. Chiri kunetsa wana hapana, chiri kuchinja kumakereke. Kubvira kapfekero paaienda kubhawa naakuchechi hapana chachinja. Katauriro, manzi dzaanoteerera, kadyiro, muri kuti pastor? Right. Izvozvo betera zvinogona kunge ireality yauri kutaura iyo, zviri kusanganikwa nazvo kwakawanda. Asi in other words, mubvunzo wangu pauri kubvunza ndokuti muri kuudza here vanhu kuti muna Kristu mune simba rekushandura upenyu, kana kuti muri kungoti accept Jesus? Isusu sevaparidzi sezvatiri kutoita panapa, taurai basa renyu. Chatinodzidzisira vanhu ndechekuti kana wauya kuna Jesu, Jesu anoda kuona unhu hwake mandiri nemauri newe muteereri. Ndo zvinodiwa naJesu. Kana vhangeri rikasiya risina kudaro, harina kukwana vhangeriro. Kuparidzwa kwevhangeri kunofanira kuisira vanhu pachena Jesu anoponesa kubva muzvivi, anogonesa vanhu kuregera zvivi. Saka zvamuri kuita pastor, ndakunzwa ndinoda kutora nguva yenyu. Right. Muri muno studio kutaura zviri correct. Right. Ndopandinoita problem nevafundisi. Kutaura zviri correct muno. But kumachechi uko izvo hamutaure izvo. Munongotisiya toita praise and worship, tojaivha magitare, totamba dikita uku, tobva taenda kumba. Munomu muri kutaura zvakanaka kuti munhu unofanira kuchinja kafambiro, munhu atanga kudai. But kumachechi hamusi kuti daro. Kana paine vari kudaro nemihama dzangu vaparidzi nevafundisi, Mwari ngaatibetsere. Tinosvitsa vanhu pamuchinjikwa waKristu sezvazvinoreva. Hatibatei John 12 verse 9 kuenda pa11 neverse 18 na 19. John 12 verse 9 to 11. Zvino vanhu vazhinji vokuvaJudha vakanzwa kuti uripo, vakauya asi havana kuuya nekuda kwaJesu bedzi, asi kuti vaonewo Razaro waakanga amutsa kuvakafa. Asi vaprista vakuru vakarangana kuti vaurayewo Razaro, nekuti nekuda kwake vaJudha vazhinji vakanga vachibva kwavari vachitenda kuna Jesu. Verse 18 na 19. Saka vazhinji vakamuchingamidzawo nekuti vakanga vanzwa kuti wakaita chiratidzo ichocho. Ipapo vaFarisi vakataurirana vachiti, munoona here kuti hamugoni kuita chinhu? Tarirai, nyika yese yamutevera. Now panapa muri kuona chimwe chinhu nemi vateereri. Jesu akamutsa Razaro muchapter 11. Amutsa Razaro, vanhu vakabva vatanga kuona kuti munhu uyu mwana waMwari uyu. Yes. Because kaitiro kaka hatina kumboona munhu. Hazvigonekwe nemunhu. Saka zvakaita kuti vanhu vakawanda vatange kutenda muna Jesu. Saka vanhu vakanetseka nazvo
zvekutendeuka kwevanhu havasi vaive munyika vasinganamati. Vanhu vakanetseka nazvo hadzizi n'anga newaroi. Vanhu vakanetseka nazvo vapurisita vaitungamirira nyaya dzekunamata, vanhu vekuchechi. Mai mukadaro pastor muri kuzvipa mhosvaka. Zvamuri kuedza kurega ndimo vapurisita vanhasi kana ndimunotungamira zvekunamata. Exactly. Saka muri kuzvipa mhosva mega pavhesi ramazviverengera. Ndosaka tiri kuti saka wanzwa ndichitaura kuti Mwari ngaatibetsere. Inandaizi kana ndatonzwa manzwira andaita chidzidzo chenyu muri kuedza kutoburisa kuti panotendeuka vanhu ari kutonyanya kusvotwa ndima wakuru wemachechi. Right. Ndosaka vanga vakuti manje ngatiurayei Razaro. Varida kumuurayirei? Ndiyo yaive exhibit yesimba raJesu. Kuti pashaye proof yekuti amutsa munhu. Because vanhu vanga vakufamba vachibva kwakawanda wanda vachinzi amutsa munhu. Ndiani amutswa ndiRazaro? Votosvika ndiye mukomana wacho akamutswa uyo akatombofa 4 days ari muguva ndiye akamutswa iyo. Vanobva vati saka tauda kutera munhu. But problem iri papa. Problem iri pakuti vanga vasaende uko. Because hanzi vanga vasatevereka. Vapurisita manje. Vakuti uyu murume ane chiedza chitsva. Saka vakanzwa godo vakati ngatibvisei evidence dzacho. Handiti wazviona na ndoda kuti muone chimwe chinhu patiri kuti musazvidze nyasha ka tiri kutaura kuti nyasha dzinogona kuzvidzwa nevanhu vasati vatombotanga kuuya kuzonamata vari koko. Asi pane mikana futi yekuti vanotonamata tikasangwarira tikasazvininipisa tinogona kuzvidza futi nekurasa mikana yatambopiwa. Apa taona muenzaniso wevatungamiriri vechechi vaona simba guru raMwari, asi variona vari kuda kuritsimbirira nekuparadza evidence dzacho. Ngatiurayei Kristu, ngatiurayei Razaro waamutsa kuti vanhu vasvikoshaya umbowo. Munozapamburudzana kuna pesapa muri kungozvipa mhosva netimu renyu imimi mapasta. But unoziva kuti kuzvipa mhosva ka unozasaiduna because zvaita vanhu vakuda kubvisa evidence ka ndiri kubva ndaona imimi pastor Rodzi ka pandakapa chidzidzo chiya chekuti nyika yakunoguma pane runyoro ruri pamadziro ndiri kubva ndaona pamunonopinza chechi ka muri kubva manoerenga tumavhesi twekuda kuita kaunda chidzidzo ichocho. Because avaida kutorabha zvese zvikuitwa naKristu kuti vanhu varambe vari murima. Saka ndiri kuti muri kuramba muchizvipa mhosva savafundisi. Unoziva kuti kubvuma mhosva ka kwakanakira kuti kunobatsira kuti vanhu vabve pane zvakashata. Ora chindipindurai sei musingadi kuti vanhu vaende muchiedza varambe vari kwamuri imimi wafundisi? Pfungwa inofanira kuti ijeke Caston ndekudaiwo. Muhondo yatiri Satani haarwe ari munyika bedzi. Anouya chero pakati pevanonamata. Ende anogona kushandisa ini samufundisi, ini semutungamiriri wezvekunamata. Anogona kundishandisa kuti zviri kudiwa naMwari zvikone. Ndo zvaiedza kuita nevapurisita. Enda pana John 18. Hamusati mandipindura. Because ndoda zabenefit hazvinazvo kwamuri. Ndangoshandiswa. Vanhu vaienda kuna Jesu pastor. Right. Vari kunyatsoona kuti ndoko nechokwadi. Vakubva kwavaisienda uku kuvapurisita. Vapurisita vasvotwa vada kudzimaidza. Benefit iri papi? Benefit zvainoita manje. Pindurai muchizvipindurira imimi wafundisi. Benefit iri papi? Benefit inouya zvichienderana newandiri kushandira. Because kana ndiri mufundisi asi ndisingashandire Kristu ndichishandira wakaipa, mashandira andinoita ndeyekuti zvinakire akandituma. Saka kana pachinzvimbo pangu ndakatumwa naSatani ndinoshanda kupingirisha zvinodiwa naMwari kuitira kuti Satani ahwine. Mapabataka. Saka but kuvateereri manje hamufanire kurasika ndarwo dzarasika kana kuti bete raarasika. Aiwa, tsvakai kuda kwaMwari ndoko mufamba makuri. Because ini samufundisi ka ndogona kuita zvakaitwa nevapurisita. Razaro ngaafe kuti vanhu vasarambe vachiona umbo hwesimba raMwari. Kose papa chindipindura vapurisita vaigona kuita sei zviri right manje. Apa ndatoona vaive wrong. Asi zviri right pavakaona vanhu vese vakuenda kuna Jesu. Zvaitarisirwa vaifana kudia. Vaifanira ungoti sezvakaita John the Baptist. Akati vadzidzi vake vaenda kunoti
murume uyo wamaitaurira uya ari kubhabhatidza ndiye Mesias. zvikanzi naJohn ndiye wandaireva kuti inini kurati akatoti vanhu endai ikoko muteerei, but aibva asara asina vanhu kaJohn. but akatoti endai ikoko nekuti akaona ndozano ramai. ndokune narabatsirei vafundisi. amen. Hatendei John 18 manyatsopapita ndaasikadi kubva mafuta kukumbidza kuti verenga indichinoziva kuti mune mhosva yekudzimaidza vanhu, munoda kuramba muchikondorora vanhu vari venyu vachida iso muchida. John 18 pa28 na29. John 18 verse 28 na 29. Zvino akabva kuna Caiaphas vakaenda naJesu kuimba yemubati. Aiva mangwanani, asivo havana kupinda mumba momubati kuti varege kusvibiswa kuti vagodya Paseka. Ipapo Pirato akabudira kwavari akati, munoti munhu uyu une mhosva yeiko? Right. Vaprista navatungamiriri vabata Jesu vaenda naye kuna Pirato. Saka Pirato haana kuenda kutemberi kunotonga Jesu, aitongera mukotirumu yake. Aisaenda kuchechi ka Saka munhu aunzwa mudare redzimhosva Pirato ari kutonga, but varume ava manje havana kunopinda mudare redzimhosva kuti vapote vachitaurawo semawitness. Nechikonzero chei? VaJudha vaiti kana munhu uri muJudha haupinde padzimba dzevahedheni, unosviba. Saka apa vakati kunopinda mukoti maPirato, isu tanangana nePaseka tinosviba tikatadza kunodya Paseka. Saka pane chimwe chinhu chandoda kuti uone kasitoni kana usati wachibata, kuti varume ava vainge vakaita mhiko dzekuti tiri kunouraya Kristu. Vari kunoita chinhu chakashata chinosvibisa pamberi paMwari. Vodya chakareruka chekunopinda mukoti maPirato. Saka kwavarika kuuraya Jesu zvaive nani pane kupinda muyadhi maPirato. Saka tiri kuti kudii? Panyaya dzekunamata kune vanhu vanogona kuita zvinhu zvakashata zvinotonetsa kuisa mumazwi, vokondinya nePaseka dzavo. Still chichiri chirawe pastor. Tsanangurai tiri kuti Paseka hakusisina. Tiri kuti vanoenderera mberi netsika dzavo dzekunamata. Asi vatoita zvimwe vaita zvinhu zvisingataurike mumazwi. Kutaura vari vatendi. Saka pavanenge vachiungana pakutenda vanenge vachitaurirana Jesu, but zvavanoita zvavanorangana vari pasera vanoita zvinhu zvekuti chero vanhu vachizvinzwa hanzi nzeve dzinopotsa dzatamba-tamba nekuipa kwazvo, asi voenderera mberi nekudaidza zita raJesu. Kungoti mashaya nemenza, so ndaifunga kuti muchandipa menza so to sekuita sei, but kana musina yenyu menza iwe dhipe kabedza mufundisi. Inini pandingoda bedza matangira amaita chidzidzo chenyu ndikutoona kuti dambudziko riri panyika rinemi vafundisi. Ndosaka tiri kuzvitauraka zvinoita kudedza nyasha dzaMwari kuti dzitibetsere tibve mudambudziko rakadaro. Because munotori nedambudziko iroro rekuti munoda kuramba makavharidzira vanhu. Right. Hamudi kuti vanhu vaone light rinodiwa naMwari. Right. Saka tiri kuti kudii chidzidzo chakananga kuti nyasha ngatirege kuita zvedambe nadzo. Jesu akauya kuzofira kuti tisiye zvakashata, kwete kuti tingodedza kuti Jesu chete, asi tichiita hunhu hwedu hwakaipa kana tiri murima. Saka tiri kungoti kuvatendi ngatisiye hunhu hwerima, uyewo nekune vanotenda mutungamiriri anogona kuita zvinhu zvekuti kana ukazvinzwa unogomera. Asi chiri kutsvakwa naJesu ndechekuti ngatirarame hunhu hwakashanduka. Pabataka. Iro vhangeri kana richiparidzwa enda kuna Mateo 11 unzwe pa20 kuenda pa24. Matthew 11 verse 20 to 24. Right. Zvino wakatanga kutuka maguta makanga maitwa mabasa ake esimba mazhinji, nekuti haana kutendeuka akati, une nhamo iwe Korazini, une nhamo iwe Bethsaida, nekuti mabasa akaitwa mukati menyu dai aiitwa muTire neSidhoni, vangadai vakatendeuka kare vaine masagi nedota. Zvino ndinoti kwauri, Tire neSidhoni icharerukirwa nezuva rokutongwa kupfuura imi. Iwe Kepenamu,
uchasimudzirwa kudenga here? Uchaburukira kuHadhesi? Nekuti dai iwo mabasa esimba akaitwa mukati mako akaitwa muSodhoma, ringadai richiripo nhasi. Asi ndinoti kwamuri, nyika yeSodhoma icharerukirwa nezuva rokutongwa kupfuura imi. Right. Jesu ari kuti iye pane mabasa anoratidza ukuru hwaMwari aitika muKapenaumu nemunana Korazini. Mabasa iwayo anoratidza simba raMwari dai akaitwa muSodhomu, vanhu vemuSodhomu vangadai vakati kudenga kuna Mwari isina kuzoparadzwa. Ingadai ichiriko right. Saka zviri kuburitswa pachena muchidimbu kuti timbonzwa kambo ndezvekuti hurukuro dzaitwa mustudio muno dzakateererwa nevateereri. Dai hurukuro idzi dzakanzwikwa nasekuru kana nambuya vako vaive n'anga, vangadai vakazofa vasisiri n'anga. Hurukuro idzi dziri kuitika munomidzi dai dzakanzwikwa kana nemutungamiriri wechechi yaunopinda asati afa, avamwe vangadai vakatosofa kuchengeta Sabata kana kufa atobhabhatidzwa. Saka ibve manibatsira pastor. Apa makuda kuti zvitiomere manje. Matauriro amakuita muruda kuburitsa kuti tisatambise mukana zvesho. But pane munhu anogona kutoti chokwadi ichi ndachinzwa. Asi arume angu ndo akandisiya ndiri muchechi. Anenge aiti ndakasiwa naarume angu ndiri papa. Saka imi muri kuti arume acho akafa. Dai vakuru kunzi vanga vari vapenyu nhasi. Vonyatsonzwa hurukuro dzichijekesa. Bhaibheri richisa pachena. Vaigona kutotendeuka. Vaiti amai mwana, ichi ndo chokwadi ichi. Ndo zviri kutaurwa naJesu. Okay. Saka paro pangu paunokuramba uchiti ndo chechi ndakasiwa nambuya wangu ndichipinda, ndo pandakasiwa naarume wangu ndichipinda. Asi Jesu ari kuti dai vari vapenyu nhasi, vachinzwa zvauri kunzwa izvi, vaifanira kushanduka voenda pari kudiwa naMwari. Saka mabva mapindura kamunhu anenge achiti ndakatopfeka uniform yekuchechi. Vhangeri ranonoka. Chine simba chimufundisi uniform kana vhangeri. Right. Kutaura kukuti makanonoka. Ndakapfeka ndo kuri kutaurwa naJesu manje kuti Korazini hauna kunonokerwa. Mukana uripo. But ndiwo uri kuita zvekuzvidza. Zvekuti pachatongwa vanhu vekuSodhomu vanoti makati paradzirei. Because hatina kumbowana mukana wakakura kudai. Vana Korazini nana Bethsaida vamuri kusiya makavarerutsira paneso. Pastor mirai timbonzwa kambo. Right. Katimbonzwa kambo. Vateereri rambai muri kupachirongwa. Nengirozi kudenga tichaimbira mambo kumusha kudenga panzira dzegoridhe tofamba torumbidza kumusha kudenga tichamira pana mambo nengirozi toimba mbiri kuna Ishe. Hallelujah, hallelujah, tichaimbira mambo wenu. Ticharidza matare marimba totsenura kumusha kudenga hakuchina kusuwa zita rake tokudza kumusha kudenga tichamira pana mambo nengirozi toimba mbiri kuna Ishe. Hallelujah, hallelujah, tichaimbira mambo wenu. Chimuka moyo wangu uimbe rukuriro kumusha kudenga tichafana
kumusha kulenga tichamira pana mambo nengiro zito imba mbiri kuna Ishe. Hallelujah, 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 hallelujah. Ticha imbira mambo. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, musazvidze nyasha. Regai tiverengerwe Mark 15 vhesi ya 39. Mark 15 verse 39. Yes. Zvino mukuru wezana wakanga amirepo akatarisana naye, wakati achiona mutoo wekufa kwake, akati zvirokwazvo munhu uyu wakanga ari mwanakomana waMwari. Right. Uyu musoja wechiroma anga asiri mujudha, haana kumbobvira aenda kuchechi, but akaona zvese zvakaitika musi waroverwa Jesu. Ndobva ati kune vamwe vake, jendurumereka, uyu murume aroverwapo yanga ari mwana waMwari. Andiri kuona musoja wechihedheni asingaende kuchechi ari kunyatsoona kuti zvaitika panapa hazviitike pasina Mwari. Asi ndowaive musi wake wokutanga kurovera vasungwa. Aiwa, anoratidza kuti anga ane experience yekuzviona zvaiitika, saka zvaakambenga achiona zvichiitika zvasiyana nemusuwo. Saka uyu asina kumbopinda kuchechi agutsikana kuti Jesu mwana waMwari. Saka chii chatota kune vamwe vanhu vari kuteerera chirongwa chinechi Caston, vasina chechi yaanopinda, asingatomboendi kuchechi, vari kunyatsonzwa kuti nyaya dziri kubuda pakaidzi inyaya dzaMwari, idzi ndezvaMwari izvi. Unoziva pane maripotsi atiri kunzwa evanhu vari kufamba makilometers, vamwe kunana Mvurwi, kunana Urungwe, kwana Seke, vari kufamba makilometers kuti ndakanzwa nyaya paredhiyo, saka ndauya ndichitsvaga chechi yaiko kumaraini kwedu. Pane mudharo wandakanzwa akaenda kuMvurwi, kupurazi kwaaibva kure pasta, akati ndakarayirwa nevarume vaya vari kutaura paTV hanzi tsvaga chechi. Right. Ndikatofonerwa zvikanzi pane mudharo asvika pana. Saka kune maripotsi ari kuitika kwakawanda-wanda, vanhu vekuti havana chechi yaanga achipinda. Dambudziko Mwari kana akuzoenzanisa kuti ko mimi vainamata makakona nei kuona kuti zvinhu izvi zvina Mwari mukati. Inzwa pana Mateo 2 kubva pavhesi 1 kuenda pa7 ugozoverenga 9 kuenda pa11. Jesu akati aberekwa paBheterehema reJudhea pamazuva amambo Herodhi, tarira vachenjeri vakasvika Jerusarema vachibva mabvazuva, vakati uripiko mambo wavaJudha wakazvarwa? Nokuti takaona nyeredzi yake kumabvazuva, tauya kuzomunamata. Mambo Herodhi achizvinzwa wakamanikidzwa neJerusarema rose naye, akakokera vaprista vakuru vose nevanyori vevanhu, akavabvunza kuti Kristu uchaberekerwepi. Vakati kwaari paBheterehema reJudhea, nekuti ndizvo zvakanyorwa nemuprofita zvichinzi, newe Bheterehema nyika yeJudhea, hauzi mudiki kwazvo kuvabati vaJudha, nokuti kwauri kuchabuda mutungamiriri achafudza vanhu vangu vaIsraeri. Zvino Herodhi wakadana vachenjeri vari voga akavabvunzisisa nguva yakaonekwa nyeredzi nayo. Then verse 9 to 11. Right. Vakati vanzwa mambo, vakaenda, zvinotarira nyeredzi yavakanga vaona kumabvazuva yakavatungamirira kusvikira yandomira pamusoro peimba pakanga pano mwana. Vakati vaona nyeredzi vakafara nemufaro mukurukuru, vakapinda mumba, vakawana mwana naMaria mai vake, vakawira pasi, vakanamata, vakasunungura pfuma yavo, vakamupa zvipo zvendarama nezvinonhuhwira nemura. Right. Vari kunzi vachenjeri ava varume vaibva vari kubva kumabvazuva, varume vaibva kuBhabhironi. Varume vaya vari kuBhabhironi vakanga vaverenga zvinyorwa zvakanyorwa naana Dhanieri. Right. Vaverenga zviprofita. Ndipo vakanzwa kuti Mesiya waizouya. Izvi profita zvatichadzidza here kunana Dhanieri 9 izvozvo. Ndozvavakanga vaverenga nemadheta acho nekwaizoberekerwa. Saka vachiramba vachidzidza inyaya dzavaifarira kugara vachikurukura nezvadzo. Saka Mwari averenga mwoyo yavo, aona kufarira kwavari kuita nyaya idzi.
pakaberekwa Jesu manje kuBethlehem akatumira ngirozi yake kuBhabhiloni. Ichibva yanosvika senyeredzi. Vakomana ava ndobva vaudzwa kuti munhu munogara muchiverenga muchaura nezvake azvarwa. Saka chiteera inyeredzi. Nyeredzi yandobva vaiteera. Bhabhiloni kwaive kure pastor. Asi vakafamba vachiteera. Ichingovatungamirira. Right. Okay. Saka vateera varume ava inonzi yasvika muJerusarema. Nyeredzi yakadzima. Ivo Mwari akazvita mavune. Ndobva vapinda muJerusarema kutanga kubvunza. Mambo aberekwa kupi? Mambo aberekwa kupi? Noziva kuti vanhu kane vesekiriti vanobva vavatora vaenda navo kuna mambo. Pane vanhu kuti kwaberekwa mambo, kumba kwamambo hatina mudzimai ane pamuviri. Handiti mazvoona. Mambo ndobva avabvunzisisa, ndobva vanzwa kuti varume ava haisi nyaya yemisikanzwa. Kuna mambo wavarutaura. Zvikanzi takazviverenga mulitiricha yavaHebhuru kuti kuna mambo achazva. Mambo ndobva adedza vaHebhuru vatungamiriri vekuchechi manje. VaFarisi navaPurisiti. Very good. Madzoka pandiri kuda. Right. Avadedza zvikanzi vakomana nditaurirei. Kune zvinyorwa zvenyu zvinoti chii? Zvinoti kuchaberekwa mambo here mumazuva ano zvakamira sei? Vakamboda kuti ndobva vaziva kuti aiwa mambo ari serious because mambo aita zvekutamba kapari kunzi pauya mambo ari kutsiritana chigaro chake. Ndobva vaita serious, ndobva vapinda mumagwaro. Ndobva vamuverengera. Zveshuwa zviprofita zvinoti ndo madheti ekuberekwa kwaMesiya. Ende kwaanoberekerwa achaberekerwa kuBhethlehema. Mambo ndobva agutsikana. Ndobva ati kuvakomana vaya chiendai munotsvaka. Zvamatungamirwa kubva kure. Kana mamuwana modzoka mundiudzawo ndigomunamata achiitira kuti agomuuraya. Handiti wazvionaka. Ndosaka ngirozi yakavati musadzokeni kuna mambo. Saka asi chinhu chinonyanya kunesa. Hanzi yakabva yachioneka futi nyeredzi. Vachingobuda muya ndobva yaoneka, ndobva yakondinya nerwendo. Asi indakaona chandanchiti mavune Caston. Kudzima kwayakaita. Mwari aida kunorangaridza vekuchechi vaFarisi. Kuti zviri mumabhuku enyu zviya zvazadziswa kuBhethlehema. Saka vanenge pavakapedza kupindura mambo vakadzokera kunorara. Ivo vanyatsoudza mambo muHedheni kuti Mesiya aberekwa. Padzi pekuti vachita kumana pfeka mhanye Bhethlehema. Zvinhu zviya zvazadziswa. Madhetsi anga ari gedye. Madhetsi gedye. Nenzvimbo gedye. Asi vakadzokera kunorara. Ndopabata. Handizoti muda kuidudzira sei. Asi muri kuona here pfungwa dzangu ndiri right mufundisi. Even imi materera. Kuti apa ane dambudziko futi vaPurisiti. Exactly. Varikupinza vanhu chechi. Vakuru vechechi. Ndokune dambudziko. Zvekuti vanogona kutonyatsosvika pakuona kuti zviri kudiwa naMwari ndezvizvi. Exactly vanyatsozviona. Ndaiverenga rimwe bhuku ravatungamiri vechechi. Raive rakanyorwa uri mubvunzo minduro. Saka ipo panyaya sei ndichitaura nyaya ika. Because vateereri vedu vanotoziva kuti tiri maSeventh Day Adventist. Saka handidi kuti vafunge kuti zvidzidzo zvinezvi ndedzeSeventh Day Adventist ndezvemubhaibheri. Saka paine mubvunzo wakanzi zuva reSabata nderipi? Vakuru vacho vechechi ndobva vapindura zvikanzi mugovera ndo zuva reSabata. Kureya Saturday. Zvikanzi saka sei tisingachengete zuva reSabata? Vakuru vacho vechechi ndobva vapindura zvikanzi hatichengete nekuti tinoremekedza kumuka kwakazoita Jesu. Munoti pamava muchitaura changondibata ndechekuti vanenge vachinyatsoona chokwadi. But havadi kuti chokwadi ichocho vanhu vazofamba machiri. Vanobva vanorara havo. Muri kuona sevavo. Vari kutonyatsona madheti ndiwaye. Achaberekerwa kuJerusarema. Yes. Ende madheti achakwana. Kuti vachiita zviri kutaura zvacho muprofita wavakakota uya. Avaite. Kwakunorara. Saka ndopandiri kuti ipapapo Mwari ngaatibatsire shoma. Enda pana John 12 unzwe verse 37 neverse 40. Zvino kunyangwe akanga aita zviratidzo zvizhinji zvakadaro pakati pavo. Havana kutenda kwaari. Verse 40. Wakapofomadza meso avo akaomesa mwoyo yavo kuti varege kuona nemeso avo nekunzwisa nemwoyo yavo vadzoke ndivaporese. Pana mirai muri pa muchativerengera amwe mavhesi. Hanzi kunyangwe Jesu akanga aita zviratidzo. Ivo havana kutenda. Vakazadzisa chiprofita. Satani wakavapofomadza. Mwari akatendera kuti vapofomari varege kuona chiedza. Saka kune vamwe vanhu vanoti kunyangwe chokwadi chabuda pachena vanozvimisira kuchiramba.
kune vanhu vakadaro vachitonamata ivavo kasikai kupfuura ipapo. Handeipa vhesi 42 na43 yaJohn 12 vhesi 42. Asi kunyange zvakadaro vazhinji vevabati vakatenda kwaari, asi vakanga vasingamurevurure nekuda kwevaFarisi kuti varege kuburitswa musinagoge, nekuti vakanga vachida kukudzwa nevanhu kupfuura kukudzwa naMwari. unoona chakatadzisa vamwe kutenda, vaitya kudzingwa muchechi. Saka kune vamwe vachatya kugashira chokwadi nekutya. Takamboparidza kune imwe nzvimbo, mudzimai aibva ati varume ava vane chokwadi. Murume wacho akati kana varivo vawakuda chibva watoenda navo kunzika itayani vakadzi vedu. Kanobva kupiko kuvarume ndo zvinoita Satani. Handitozvo unoziva kuti varume anogona kutoti abata mukadzi wake nechikomba otomuripisa mombe omugashira odzoka pamba waabata itapo. Asi abhabhatidzwa kunzi agashira chokwadi anonzi peka uende. Ndopaunoona kuti pane simba raSatani mukati. Unoona kuti inzwa imwe yacho. Mubereki anodedzwa kuchikoro kwemwana abatwa achiputa mbanje, nzi uyu takumudzinga chimboendai naye kumba. Vasvika kumba, zibenzi rakafana sekuru arere rine shai reurombe. Handiti mazviona chipita pauno chikasadza chafa uri rombewo. Asi mwana atinda kunamata anobva anzi unonodya sadza kuchechi. Aputa mbanje anonzi zibenzi chenda unodya sadza. Unozamapuritsira muri ndopandinyatsona kuti ihondo zveshuwa mukadzi abata ita upombwera unotonzwa nzi ava kugarisana anomuregerera asi akuda kunamata zvino reaMwari anonzi bva pano. Hatisi kuti kuregerera kwakaipa kana munhu abatwa achita upombwe, asi tiri kungoenzanisa kuti uone kuti mukomana wembanje ari kunzidya sadza, ari kuti ndauda kunamata, ari kunza usiri mwana wangu ibva pano wamwana wechechi. Handiti wazviona. Saka kutya manje kunotadzisa vamwe. Kune vamwe izvozvo vari kutotadza kugashira chokwadi ichika nekutya kuti vanozodzingwa. Saka vanoda kugarisana nevanhu, nehama dzavo, nevarume, nevabereki, vaningina nemadzikoma. Mwari bvanzi kana waenda kuchechi iyoyi ndokwauchanobhadharirwa fizi. Saka umwe nekuda kubhadharirwa fizi anobva asiya chokwadi chaMwari chichienda. Wapabataka. Saka pari kutosiya apa atya mathreat aya. Iye uya anzwa chokwadi bata atyawo ndiye ari kutozvidza nyasha iro ikoko manje ndokuko kuti nyasha anenge aisa pachikeroka oti chikoro nechikoro ona kuti ndikaita degree zviri beta pane kuita zviri kudiwa naMwari. But iye Jesu apatyo kuuya pastor. Saka apa tiri kungobura ndosaka musoro nyaya kuti musazvidze nyasha zvisinei kuti chikonzero chekuita nechikukusunga chii. Nditozviona. Rega tiverenge John 13 vhesi ya2 nevhesi 27. Pane zvimwe zvinofanira kungwarirwa. Zvino vakati vorayira, dhiabhurosi atoisa mumwoyo maJudhasi Iskarioti mwanakomana waSimoni kuti amupandukire. Vhesi 27. Iye wakati agamuchira chimedo, Satani akapinda maari. Ipapo Jesu akati kwaari, zvaunoita ita uchikurumidza. Satani haangotange nekukondrola munhu zvakazara. Pamwe pacho anongokanda kari kapfungwa. Iwe ukasakurira kapfungwa kaya kabva kuna Satani, unokasakurira sei? Pamwe pacho nekuramba kunyengetedza kwaMwari, nekukoka kwaMwari. Panozosvika nguva Satani yaanotora full control yekuti zvaunenge waakuita manje waakuita zviri kudhairektwa naSatani. Kana wasvika ipapo manje Jesu anoti chienda unoita, enda nekukurumidza, haakurambidza. Ndosaka uchiona pana Judhasi akatomusevera chingwa kuti awane simba rekufamba kuenda kunomutengesa. Saka kana wasvika pane imwe point yekuti Satani azara mauri ndiye akukondrola upenyu hwako, Mwari haachakurambidza. Kana zvaya zvekuti kana wauda kusitata mota kuti uende kunoponda munhu yoramba kumuka, Mwari haadaro. Kana kuti uchida kukwira bhazi kunoita zvakashata ubirwe mari yebhazi, Mwari haadaro. Anokuregera woenda kunoita. Ndipo pari kunzi naJesu kurumidza kuenda kunoita. Aitoudza Judhasi anga adya chingwa
kuti chienda zvako, waguta ndakupa chingwa chienda. Saka kana Mwari waramba uchizvidza nyasha, Mwari anozongokuti alright chienda, ndokwawasunga waita chibvumirano naDiablos. But chimire chaisa chasvika kakwaterere vazhinji havasati vasvika ipapo. Thank you, Pastor. Thank you. Saka, Very worried. Saka ngatinamatei tiri kwatiri ikoko vateereri, kuti Mwari musanditendere kusvika pekuti munozongonditi supfu chienda. Ndipeiwo simba rekugashira zvamarayira nekuita zvamunoda kuti ndiite. Tikafamba tiine minamato yakadaro mukati memwoyo, mweya waMwari unotibatsira, nekuti ndo zvakafirwa naJesu. Pastor, ndoda kutenda. Yes. Vateereri, toda kutenda. Chimwe chandingada kuzisa zvidzidzo izvi vateereri, tiri kuzviuploada paYouTube. Unogona kuteedza zvese zvimwe zviri kumashure iko zvinopa nezvidzidzo zvinotopfuura 60 zviri paYouTube. Unongosecha wega negadget yako yauinayo, Pastor Godze and Pastor Betera. Panobuda zvidzidzo zvakawanda zvatakaitisa ipapo. Zvinogona kukubatsirai kupindura mwe mibvunzo yamuinayo. But chiri kuvavarwa neprogram inoyi, muchitiona vhiki roga roga, the second coming of Christ. Kuti tizive zviri kudiwa naMwari, togadzirira. Why? Because kuuya kwaJesu kwaapedo. Tofana kuponeswa vanhu vaMwari. Mwari ishungu dzake dzekuti kuguma kusati kwasvika, ivhangeri isvikire munhu wese. Saka every Sunday ngatirambei tichisangana paTV inguva dza10 mangwanani kusvika na11, paRadio Zimbabwe inguva dza2 masikati. Every week ngatiteedzei zvirongwa izvozvo, toramba tichidzidza ipapo. Ipai vateereri vedu nhare dzamunotibata muine mibvunzo, muine zvimwe zvamoda kuti titaurirane. 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Rene pesco yominda ya sarane mesumbu ya eva yese mobali eba chipukutu tenziwe kupupura komu tenze tochemera watumirewo wabati chiripojenguwa watumirewa mangwananije epamasikati watumirewa manerukwe kwese wacheki tenziwe kupupura komu tenze tochemera watumirewo wabati chiripojenguwa iwe Mwari watumira unganidza nesimba ndizvo basa rapera mutafara kumusha tenziwe kupupura komu tenze tochemera watumirewo wabati